Ndepi? Ndisi padheni ndaenda kuchimomzi changu chachiya chimukadzi chatractor ipapo. Po watokudana neagosi remurungu. Ndasara nerake agosi nasi tiri tu adzoke. Adzoke ndokwandiri. Padheni handipo. Ndina agosi rake kunokuya ari kurevha revarungu nechirevha rake para. Ndokubata mangwana handotorara kuno ndiri kuno zvana asatombonitsvaga padheni. Alright, tiri bho wangu da. Ndomumfisi wangu anga chinditsvaga webebe. Ndiri bho. Saka tadzoke nasi. Ndasadzoke nasi tongori tuna patori pako. Itomuudza dada toudza basa kuti. Ndatingantogona kudzoka kana next week. Basi trakira yari anodriver ronetsa rere hadzoki zvokumanya. Andaenda watari kuda kuti. Ari kuda cross border nasi. Cross border. Agosi ndoriziva zviro mutambudza ngoti dai rikamufira mbuto. Kwenda unomuovera tu. Kwadzoka. Ndadzoka. Koishi. Ndanotorara sako. This time. Wadzoka. Trakira fashion. Saka ndinogadzirira rini? Monday. Mwezi wese ndiri pana pasha. Zvinotodhakwa shamari. Apa ndaifana kuenda kuenda muZambia. Samwedzi wese wafana. Mwedzi shamari. Apa tichida mari shamari. Gaya. Mawani baby. Ndisiro kana fati ndigeze. Ndabozi mawani. Nzonze baby. Kwandabva kushamari mawani. Chamisa this time ari kuwina. Serious? Ari kuwina changa. Zanu mukoma. Zanu hamuna zvamunoita. Zanu kutonga nyika mukoma. Zanu haidyiwe. Zanu pefu. Kuindariwo. Ndarabvi zvokumhanya. Kunyarara kukunda zvose, kunyarara kukunda zvose, kunyarara kukunda zvose, mamwe vanhu hamuna mbo.